mberi nenyaya National Development Strategy 1. Icho chirongwa chatiri kukocherwa nebazi redu rehurumende rinotarisa upfumi hwenyika nekuvandudzika kwemagariro neupenyu hwakanaka. Pane mibvunzo yabvunzwa pano iri kudavirwa. Kana mibvunzo iyi isina kupindurwa zvinokugutsai, munotaura kuti hamuna kupindurwa zvinotikutsa. Toda kumbotora mimwe mibvunzo zvakare, nokuti kana tine mibvunzo yakawanda vanoziva kuti tiri kushanda nezvipi. Mukati imomo mune dzimwe nyanzvi dzabva kumaministries edu dzinogona kutibatsira zvakare. Ndiwe pamuri baba? Anonyanyotaura rate kana kuti anonyanyomisa rate yemari yatiri kushandisa yeZimbabwe dollar ndiani? Nokuti rate iri kutaurwa muno muGweru yasiyana nerate yaunononzwa kupi kuHarare. Ndakapinda mune chimwe chitoro ndikatenga ndikapuwa change yandakapuwa nayo, pandakada kuzonoitengesa kune imwe zvikanzi haisisiri chi 50 cents. Saka mubvunzo ndokuti rate iyi stay iri mari imwe chete muguta rimwe chete munyika imwe chete, asi umwe noumwe ane rate yake. Mubvunzo wakabatana vauchirema maoko. Tine nyanzvi dzedu dzakati kuti dzeku-RBZ vanenge vachibatsirana. Tombodzoka kwamuri baba. Mari devolution funding tiri kuona kuti semuno muGweru kana tichitaura nevakuru veguta vanenge vachitivo mari hadzisi kuitwa remitted kwavari nenguva. Chii chiri kukonzeresa izvozvo? Touya panyaya yeMinistry of Transport, matimimi tafamba 975 projects. Muno muGweru kana takatarisa mabus routes amareva, pane mamwe akagadzirwa asi zviri short nekuti havana kupedza mwedzi miviri kana mitatu marodzi wao aitiwa asi anga atoputsika. Asi tichiti inofanira kunge ichilasta at least maybe for the rest of the NDS 1. Ndoda kubvunza panyaya yemaroutes anoenda kuma-industrials kuti anozotangawo rini, nekuti ndo kwatiri kutarisira kuti vanhu vamapa mabus routes vanofanira kunge vachibva kumba vachienda kuma-industrials. Ma-industrial areas kunyanya tine VID pano. Mukatosvika paVID yemuGweru, gomba riri ipapo muchisvika paVID yemuGweru haritofambiki. Saka apa ndo vanhu vanofanira kunge vachitibatsira nemalicenses acho. Ndichitodzidzira ndotokonawa kufamba zvakanaka ndofeira nekuda kwegomba riri paVID. Saka tichanogadzirisa rini migwagwa inopindawo mumaindustry edu kana uko kwatinonoshandira, nekuti kana tabva kumba matigadzira route yekubva kumba yamati bus route, asi bus route inofanira kunondisvitsa kuindustry. Munhu chonogadzirira rini nzira yekuti inosvika kuindustry? Sezvandareva kuti paVID yedu muno yakazara makomba, saka ndingakwanisa sei kuti ndinosvika zvakanaka muno muGweru chaimo? Wakabatana. Tinokutendai Mai Nyati. Ndanzwa vakuru vachitaura nenyaya yemagold coin nemagold backed digital coin. Ordinary person ari mustreet seni anowana sei macoin iwayo? Nokuti tiri kuti maZimbabwe dollar hatisi kuriwana, pamuUS dollar racho futi handina. Saka magold coin aya tinoawana sei? Mubvunzo wakanaka, nekuti munhu anoda kuziva kuti kana zvakanakira isu tinozviwanepi, zviri kuwanikwa nemunhu wese here? Mataura kuti pane basa rakaitwa mugwagwa rinogona kunge risina kumira zvakanaka. Hatiwanzotarisire zvinhu zvakadaro kuti zvinge zvichiitika mumugwagwa, nekuti tine zvese zvinodikanwa kuti zvinge zvichiitwa, matoti malab kana basa richiitwa. Pamwe kuda utungamiri hwekuno hwemugwagwa, pamwe panogona pane zvimwe zvisina kuita zvakanaka. Saka tichada kuti tizviongorore izvozvo kuti mugwagwa wacho wakaitwa nani nacontractor upi, asi kazhinji tinowanza kuti contractor adzokorodze road yake. Saka I think mukagona kuzoshare mugwagwa iyoyo naprovincial road engineer kuno kuMidlands, road iyoyo yoonekwa, toona kuti chii chakaitika kuti zvisafambe zvakanaka. Kana tigadzira mugwagwa isusu inofanira kugara makore 10 nekuraudzira, ndozvatinge chitarisira. Mataura imi kuti pane migwagwa yekuma industrial areas ine chimiro chisina kumira mushe. Ichokwadi kuti tine imwe migwagwa ine chimiro chisina kumira mushe. Sezvandareva paya pa-emergency road rehabilitation program takaidentify nzvimbo dzanga dzisingafambike, zvisingareve kuti nzvimbo mugwagwa isenge ifambika zvakanaka. Naizvozvo tiri kutarisira kuti patasvika the first half yeNDS 1 infrastructure development, taona zvataona izvozvo, tichine tongoti dzimwe 2.5 years
dzekunge tigadzira mugwagwa. Ezvinezvi emergency road program yanga inge iri program ye3 years from 2021 ichipera muna 2023 gore rineri. Tichaziro patinongopedza emergency yatiri taakupinda manje pakunge tichivhura mugwagwa, asi muchaona kuti chimwe chezvinhu chatiri kuita tiri kuti isusu seministry of transport ti-maintain migwagwa yatinayo tisinganyanyovhure mimwe minyowani, nekuti tagara tine marodzi atinawo ati ngati-maintain zvatinazvo tozovhura mimwe migwagwa yatinozovhura. Ndichida kubva ndapindura mugwagwa wataurwa namai vachitivo kumarket kwavo hakuna mugwagwa. Ichokwadi kuti pamwe kwanga kusina mugwagwa, asi tichazoonesana neGweru town council kuti pane chichemo chamataura chekuti hakuna mugwagwa mozovhurwa mugwagwa wenyu wacho unongochienda kumarket. Asi hatigone kuti tiite zvamunotarisira zvese kamwe chete, nekuti nyika inenge yakaremerwa kunenge kuchibva mari, asi tinongodayira kuti brick by brick, stone upon stone, tinoramba tichivaka nyika yedu. Mashoko akanaka emhinduro 9. Regai tisangane muchikamu chinotevera. Maita henyu tiri kutaura nyaya yeNational Development Strategy 1. Zvaitwa, muono, zvichaitwa, zvatinotarisira, zvatiri kuitawo isusu sevanhu, nekuti hatingoti kana zvichida kuti zvinhu zviitwe totarisa kuti zvichaitwa kana isusu tisiri kubatikana nazvo. Ndakumboya kumubvunzo kwenyu tisati tazouya. VRBZ vari pano, baba taruona vari pano, kana paine mubvunzo. Takatarisa muno mugweru medu tiri kufamba mumasuweji. Masuweji ari kuputika everywhere. Handisi kuziva kuti tinokwanisa here, because ndo issue yeprotection yeenvironment. Tiri kufamba mumasuweji, marara haasi kutakurwa. Hatisi kuziva kuti at national level hamunawo here maresources amuri kuunza kumalocal authority kuti tinge tichibatsirika. Iri nyaya yenzara, I think mukaita maresearches enyu anokuratidzai kuti kutambura kwevanhu vari mumaguta kunenge kuri kusimukira zvakanyanyisa, kureva kuti urban poverty yawandisa. NDS1 iri kuitawo sei kuti zvinge zvichinogadzirisika? Mashoko akanaka, mubvunzo wakabatana naye unopindurwa. Regai titore umwe mubvunzo. Inini mubvunzo wangu wakanangana nemavendors. Isusu takamboya pano tikapa chichemo chokuti kwetinotengesera hakusati kwatombovakwa, chikaita sokuti chichemo chakagashirwa. But kusvika nhasi Gweru ndiyo ine musika muhombe muno muMidlands. Musika unokwanisa kubatsira vanhu 4,000. But pamusika wemuGweru mukuru unonzi Mutapa Market hapana toilet. Toenda kutoilet kumakuva nemumauswa mumapostori muya. Kechi 2, musika unonzi Mutapa Market hauna mvura. Mvura yakangoiswa musi wakauya minister vachizoita Ground Solomon. Kusvika nhasi vakabva vatongobisa vasati vasvika parobot, vanga vatodzuputura tepu yavo kureva kuti isusu hatina kana nebasa rose. Tobvapo toenda pamarodzi, pamashedzi chaiwo etinotengesera, hatina kugara takavakirwa kana mashedzi 2 kana matatu haana kuvakwa. Takangowana riri sango, tikangonosakura tega nemapadza, tikadzimikirawo zvimatende zvedu. Nanhasi tiri kungoshandisa matende edu. Kana kukanaya, mota dzinouya nemabhokisi emadomasi, dzinouya nemabhanana kubva kuChipinge, dzinouya nemaonyeni kubva kuvarimi, hadzikwanisi kupinda kubva kutara kupinda mukati mumusika, dzinonyura. Hatizivi kuti isu mavhenda tiri vani, nokuti ndahwa kuti kune 900 project, but isusu semavhenda hatina chatati taitirwa, hatina mari yetinopiwa yokuti tizvibatsire, hatina petinorangarigwa semavhenda. Tingori vanhu vakazvikanda, asi kuzvikoroko vana vedu vanotowanikwa vasina kana chikwereti kuchikoro, asi tiri kuramba takangotsimbirirwa nakutsimbirirwa. Watorwa mubvunzo wenyamai.
mabvunza mubvunzo yenyu iri pasi pemwoyo yenyu. Regai mudavidzwe. Ndombouya kwamuri baba Taruona. Kurudziro yatiri kuita ndeyekuti ngatishandisei kana chida kutenga kana kubhadharana, ngatishandisei Zimbabwe dollar. Asi kana toda kuchengeta mari yedu kwenguva refu, tinogona hedu kuisa muUnited States dollar. Asi tabva ipapo takaona kuti aiwa, United States dollar iro rimwe chete rine rimwe basa zvere kuti kune vanoda kutenga zvinhu kunze kwenyika vanoimpota vanoshandisa mari iyoyo pamwe chete. Saka tikaichengeta mumapile edu kana isiri kumabhanga, zvinokonzeresa kuti kuve nekushomeka kwayo pamusika. Izvozvo zvinokwidza rate kana kuti zvinoderedza simba remari yemunhu. Saka nekuda kukurudzira kuti vanhu vachengete upfumi hwavo musingarasikirwi, Reserve Bank pamwe chete neMinistry of Finance yakamirira hurumende takauya natinoti magold coin. Magold coin zvoreva kuti kana une mari yako usingadi kurasikirwa neupfumi hwako kwenguva yakareba, ukaritenga gold coin iroro rine 91.67% goridhe chairo riri mucoin imomo. Kana wakaribata wangofanana nemunhu akabata mari. Nokuti ukaenda kwese kunze kwenyika kana muno ukada unorichinja coin iroro kuriisa kumari, mutengo waro unowanikwa uri mutengo usingagadzirwi nevanhu vemuno, usinei nevanhu vanochinja mari mumastreet, usinei nagovernor weReserve Bank, usinei naminister wefinance, asi mutengo wegoridhe unowanika uchibva kukanonzi kuma-international markets kunotengeswa goridhe. And value yegold haichinji zuva nezuva zvakanyanya. Tabva pagold coin, takauya zvekare neimwe yatiri kuti gold backed digital token. Gold backed digital token rakangofanana negold coin, musiyano waro wangove kuti takubvumidzawo kuti rifambe sezvinongoita zvamunoita mumawallet aya emari aya ma-e-wallet semuenzaniso. Tine telecash, tine ecocash, tine one money, tine maswipe, tine chi. Tiri kuda kuti kana wakabata gold token, kana uchida kushandisa kutenga, kana kushandisa kuseva mari yako, uine mukana wokuti unoda kuribvisa kune imwe account kana kuti kubva kwauri richinda kune umwe, zvive zvinongoshanda pamwe chete zvatiri kuita tishandisa mafoni. Saka ndori imwe vandudzo yatakaisa isu seReserve Bank, takabata nehurumende kuti vanhu vakwanise kuseva mari yavo kwenguva yakareba, nenguva imwe chete mari yavo ichengetedzeke muchinhu chisingaperi simba zvakanyanya. Pamwe chete vari kuda kuseva mari yavo moisa mugold coin, after 6 months mowana mari yenyu. Asi gold token ipapo mari yako inenge ichingove nevalue. Mashoko echenjedzo amapiwa nai. Munyaya yese yavanga vachikurukura ivavava, ndiri kutoona kuti pakati pedu, pakati penyika, pakati pechi pane nhubu. Handiri mukunzwa, zvinhu zvese zvine zvikonzero. Pane chikonzero chekuti sei tiine mari dzatiri kushandisa dzakati kuti zvanga zvakaitirwei, zvainakira ani, zvazobvorongwa nani, tingachizvigadzirisa sei? Ndo nhoroondo yavatipa. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Tasvika muchikamu chokupedzisira vatariri nevatereri kuNational Development Strategy 1 yatiri kukurukura tiri kuGweru. Pabvunzwa mibvunzo inoda kudavidzwa. Ndomboya kuna Mai Tinaro. Tinotenda Mai Chisamba. Pane vambotaura vachitaura kuti NDS ine mabandiko akasiyana siyana. Economic growth, health, nutrition, nemamwe akawanda akasiyana siyana. Pane bandiko futi rakakosha redevolution. Bandiko iri takaona kuti isu sefinance tiri kuHarare tine maministry akasiyana siyana, mamwe ari kusvika padistrict level asi mamwe haako. Saka takaona kuti chii chingaita kuti tikwanise kuva tichishandidzana, tichinzwa zviri pagrassroot level, tichikwanisa kuona kuti taita maprojects anobudira anobatika. Saka muchaona kuti pamari yedevolution inoiswa neMinistry of Finance imari inoenda kuma-rural authorities nema-local authorities kuvabatsira kuti vakwanise kuita maprojects amwe angachataurwa emusika kuti kunoshandira vanotengesa vedu vakwanise kutengesa vane rufu yakanaka, vane marodzi akanaka. Ndezvimwe zvinofanira kunge
tichiitwa nemari yedevolution, kuisa mvura pamusika nezvimwe zvakadaro. Muchaona kuti ministry yedu ine mari yainogara ichiisa pagore pagore, asi chimwe chinoitika ndechekuti patinotanga gore tinenge tichiunganidza mari iyoyo kubva kwatinowana matax nezvimwe zvakadaro, then tozotanga kuchidispersa. Asi zvamava muchiona kuti tine zvinhu zvakawanda, tine maprojects akawanda atinenge tichiita. Chimwe chatinotarisirawo ndechekuti malocal authorities edu havafaniri kungotarisa mari yedevolution chete, vanofanirawo kutsvagawo mainvestors nekutawo mapartnerships. Even isusu as individuals takazarurirwa paSecond Republic kuti tiuyewo tichiitawo maprojects. Ndofunga maona gwaro ranga richitenderedzwa rakanzi vendor number registration. Vendor number iyoyi inhamba inotibatsira isusu kuti tingaita sei business nehurumende. Kana tidawo kunogadzira road ngandive ndine vendor number, kana tidawo kusupply chikafu kana kuti paitwa function yehurumende ngandinge ndine vendor number ndokuti ndikwanise kubhadharika. Saka muchaona kuti tese tine basa, haisingori mari yehurumende chete inofanira kushanda. Nonga mukazvitarisa tine zvikwereti zvatinazvo nedzimwe nyika imari inenge ichida kubhadharwa. Tine maprojects akawanda atanga achiita, vana Gwai Shangani anenge achida mari zhinji. Saka ngatibatsiranei, tine vana vari kudiaspora, ngativakurudzirei vave vachiinvestawo muno munyika yedu kuti kuti tikwanise kuvaka nyika yedu tichiendera mberi takadaro. Then ndanga ndichida kutaurawo nyaya yokuti mumaguta pane vataura kuti mumaguta hanzi mune nzara. Tine vesocial welfare vari pano, ndofunga vanowirana neni kuti pane maprograms ari kuitwa emaharmonized cash transfers vachiidentify kuona kuti pane nidhi ndepapi mukati memaguta kuti kuti chikafu chikwanise kusvika kuvanhu vese. Uyezve tinokurudzira kuti veruzhinji veZimbabwe tichishanda nemalocal authorities edu ngatiatendei musangano tichishiya zvinotibata ndokuti tikwanise kuti isusu kufinance tiri kumusoro kwatiri kuharai tozonzwa, tozviunganidza, tozvisa mumagwaro edu nenguva zvinokwanisa kuti zviimplemente tichifamba takananga kuvision 2030. Ndatenda. Mashoko akanaka ari kutaurwa idzidziso. Munoziva kuti kudi hanzi ngatiregei kungotarisa kumusoro chete. Kune zvimwe zvatinogonawo kuita. Tinogona kushanda nemakanzuru edu. Kune vanhu vakawanda vane zvikwaniso. Tinombonzwa kuti kune vanhu vemuno muZimbabwe vari kufamba vachimwaya mari pasi kuti katauro nawo kuti kungotigadzirisawo panapa pazodai. Handiti ndizvozvoka, ko ndisuka ka eka. Kune vamwe vari kutoshaya zvokuita nawo, saka zvanzi wese munhu ane basa. Kanzuru dzedu, isu sevanhu, hurumende yedu, vamwe vanotogara kana pane huswa vakamirira kuti vanhu vekanzuru vazochi, vanenge vacharumwa nenyoka nyamafingu kunzi vakamirira vanhu vekanzuru kuti vazone. Mari dzinouya idzodzo ngatitarisei tichiona kuti dziri kushanda nemazvo here. Kana zviri kutaurwa zvenzira izvi ngatiitiwo chidaka-daka chekuti kana mugwagwa uchitariswa tichinoonao kana vapedza basa kuti tinogona kumangara, tine mafonika kuti vanhu venyu vanga vachigadzira apa panenge pangosara pakadaro, zvimwe havazvionewo, vanoda kubetserwa nesu. Tinokuya kwamuri baba taruona. Mazvita regai ndidzoke zvakare nekuti ndinoiwana sei ininiwo samai nyati. Ngatitange iyoyo vati vari kudawo zvemagold coin tozviwana sei? Alright, gold coin gold tokens anowanika kumabhengi kana mabhanga amunoshandisa. Mukaenda kubhanga muchida kusevha mari yenyu mugold coin kana mugold bagged token, munotaura nebhanga, vanokuudzai kuti aripo ari pachishona muchirungu madenominations kuti moda kutenga imari, vane information iyoyo. Pakutenga gold coin kana kuti gold token tinobvumidza kuti mari dzese dzinotenga. Kana une maZimbabwe dollar unopuwa mutengo unoenderana nemaZimbabwe dollar, wobhadhara mari yako wopuwa coin rako. Kana une United States dollar unogona kubhadhara zvekare neUnited States dollar wopuwa goridhe rako, gold coin rako. Kana nguva vanokuudzai zvakawanda nezvokuchengetwa gold coin, tachitiko zvino ukaribata, nokuti gold coin harisi rekuti ndikangoribata toita kunge pfimbi yegudo kuti ndiri kuda kuchengeta mari yangu nhasi, ukangobuda padhoo apo wotocheuka kuti ndofunga yaibva wotoda kudzoka kuzoitora. Tinotarisira kuti kana utora gold coin uri kusevha kwenguva yakareba, ukaisa nhasi woisiyawo womboenda, nokuti kuchengeta hausi kuda kurasikirwa nemari yako. Paunenge wakuzoida unodzoka zvekare kubhengi rako iroro woti ndiri kuda kutorawo mari, coin rangu ndinaro, uchivapa coin iroro uchipuwa mari yako isina kunge yakarasikirwa
neuremu. Saka mukafambidzana nemabhengi enyu munowana umboo hwese ihwohwo maererano nekufamba kwemagold coin nematoken kuti zvinenge zvichifamba sei. Musati maenderera mberi ipapo regai ndikurudzire zvakare. Vazhinji vari kuwanzofarira mattress banking. Mattress banking ndo mari dziye dziri kubiwa nematsotsi. Ndo mari dziye dzinozotorwa nana mukoma voenda kumutoriro. Vari kukurudzira kuti itai bhanga. Kumabhanga ikoko kune munogona kuita mari dzenyu sekuda kwenyu. Haikona maaccounts anosiyana handitika kuti muda akaunti kune vamaakaunti emari shoma emari dziri pasi. Saka imimi mukangoshamwaridzana nebhengi zvese zviri kurukurwa nababa panapa munoenda muchinotaurirana nazvo. Nokuti tikamirira kuti vanhu vekuRBZ vadzoke vozozviudza zvemagold coins pamwe havakurumidze vadzoka handiri mukuzviona. Saka imimi mukaisa mari dzenyu kubhanga renyu ramunovimba naro rinokupai hurukuro nenhoroondo yese yatiri kutaura pano. Pedzisai zvenyu baba. Zvakanakai, regai ndichienderera mberi neyambobvunzwa yemaretsi kuti ndikapinda mushopu munogona kuwana mune reti yakati, ndikaenda mune imwe ndowana yakasiyana neyo. Regai ndikudzorerei kumashure makore mashoma 3. Mushure mekunge hurumende yati ngativei nemari yedu Zimbabwe dollar, pakava nekuti tava neZimbabwe dollar, kumashure kuti hatine mamwe makarensi zvikuru sei United States dollar. Saka mangoita mari mbiri chete, panoita nyaya dzeexchange rate. Saka exchange rate yatakatanga nayo hapana ainyatsoziva kuti inofanira kuenda palevel ripi, kuti mutengo yacho wakamira sei. Saka nekufamba kwatakaita mwedzi 2-3 pakatanga kuita mukaha wakakura pakati peprice yeZimbabwe dollar tichitarisa neUnited States dollar. Muna June 2020 Reserve Bank pamwe chete neMinistry of Finance vakati ngatisei musika wemari yatinoti auction. Tikava neauction zvakureva kuti vane mari yeforeign currency tinenge taakuisa pamusika. Toti vari kuda kutenga mari yeUS dollar iyi vanoya kumusika kuburikidza nemabhengi avo vachitaura kuti vari kuda mari yakawanda zvakadini uye vanokwanisa kubhadhara mari yakadii mumari yedu yeZimbabwe dollar kuti awane maUnited States dollar anoda. Saka taita musika iwowo wokuti tava kune rimwe divi tine mari yaiswa pamarket, kune rimwe divi kune vari kuda mari iyoyo. Saka pava nevari kutenga nevari kutengesa. Mhedzisiro yacho mukangoenda musika wese chero wemadomasi chero wechii, kukava nechinhu chaiswa pamarket kune vanochida, munopedzisira mawirirana paprice. Saka price iyaya ndo yatiri kuti exchange rate. Saka isusu kuauction kweduko rate inoitwa chipiri choga choga, ndofunga kuti zinoti takuita kaviri handiti pavhiki, takuita kaviri. Pakange paitika musika iwowo pane rate inobuda, ndiyo inonzi official rate kana kuti rate inobvumidzwa kuti munhu ashandise. Asi takaenda pamberi ndakuita sendokupinda pakati penyu. Saka pamubvunzo wake kwaari kuti ndiani anotaura maretsi, saka ibhanga guru kairi. Nokuti apa kana ndakunzwai zvakanaka muri kuti ikoko ndo kunobva kwabuda kuti official rate. Official inoireva kuti ndo iri pamutemo handiti? Asi regai nditsanangurezve tingangosirira zvishoma. Taita official rate yedu yabuda pamusika, takazopawo kakusunungura kekuti ari kuda kushandisa rate iyi wakasununguka kuisa 10% pamusoro kana 10% pasi. Usadarika 10% kurate yabuda pamusika, but usadarika 10% kunyanya kudzika pairi. Asi ukatambira pakati papapo zvinobvumidzwa. Asi taona kuti pane dambudziko iro kuti zvinogona kusiyana nezvinogona kukonzera kuti vanhu vasagutsikana. Takakurudzira kuti vezvitoro zvose vanoisa mabhodhi kana kuti display yavanotaridza zuva nezuva kuti rate mushopu medu iri pakati, rate yedu iri pakati. Iwe semutengi wakasununguka ukapinda muchitoro changana ukaona kuti rate iri umu haisi kundifadza, unoenda kune chimwe unotarisazve, ukaona inokufadza wotenga hako imomo. Asi kana kuchinge hako kuchinzi dai ndirini ndinokurudzira kuti ngatishandisei Zimbabwe dollar,
tikashandisa zimbabwe dollar hatinei nemaresi aya, ndinongotenga nezimbabwe dollar rangu. Reti inozoya pakuti munhu akabata US dollar arikuda kutenga neUS dollar. Isi tiri kuziva kuti US dollar ngatirisiyirei kune vari kuda kusevha kana kuti vari kuda kuishandisa kubhadhara zvekunze. Zvemunomu ngatishandisei Zimbabwe dollar currency yedu. Kana achida kusevha ngatishandisei magold coin nemagold token. Mashoko echenjedzo nai munenge muchinyatsozvinzwisisa. Chikuru kuziva. Dzimwe nguva tinoita mafungiro asiririwo, dzimwe nguva tinongoita maonero asiririwo, asi tatsanangurirwa. Makasununga kutiridzira kana kutinyorera, tinokupai kero nenhamba dzenyanzvi dzedu kuti mukurukure navo zvisiri zvepachirongwa kuti murambe muchienderera mberi. Asi munongoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show, chiringazuva chiya hei chinokwikwidzana zvakanyanyisa nesu. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Asi regai nitore mukana uno wekutenda vakotsveri vedu vebazi reupfumi munyika medu muno rinotarisa nokuvandudza magariro akanaka, bazi reMinistry of Finance. Saka regai nditende zvakare vakatikuta maministry officials vari pano vauya kuzoti vafambe vachititsanangurira nyaya iyoyo. Ndinoda kutenda mhuri yeGweru nguva ifushwe sekutaura kwanomboita pakutanga nemukana uno wamauya. Ndigotenda zvakare vadare vedu vatyaira chirongwa munguva yakamanikana yakadai. Ndinokutendai Mai Tinaro, ndinokutendai Injineya Shenje, ndinokutendai Baba Roona. Zvakadi kusangana zvakare titondoro nouya pane imwe nhapi tapi panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Chisamba.